mweya mutsvene tiba tiba. Tani mawiki mangani pano pamba tichirya mavhejisu pano pamba. Baba Vai, I hope it's not what you are thinking. I hope it's not what I'm thinking also. Iye zvino zvikana nyama ndisakaihira kuhope ndinoihire pini. Ndakuona kuti muchandibvunza sei. Iyo inyaya ndo yaticharwisana pano pamba muochatsva nemafuta panapa pamba panapa. Inomira uone hakusva. Indo yandichade. Nhasi tinotopedzerana. Chari kudya zvinonaka kumagirlfriend. Yewa mainini. Chandiunza pano inomba. Yashata. Ndizvozvo. Ndisire 2 pisa. Eho. 2 pisa yakuta $3.50 mama. Mati? $3.50 2 Kana iri prank chingoita kuti it's a prank tada. Mama yakadzika. Yakadzika. It's okay. Ndisire ma 2 pisa 5. Right. Order munonza patebha. Ndo pandiri kuimunyira ipapo. Oh yes. Order yenyaita mama. Oh. Right. Coca-Cola ya mama riva. Maisha basta. It's okay. Baba Vai. Sha, ndakangana mari ye-school fees yawana mutrouze black nandakapfeka nezuro. Mari ye-school fees? Mari yakandamudza last week vachiti nde-school fees. Handisi kunyatsozwa by beg your panado. Iwe ndinotaura iwana zvinhu zvisimba usonzwa here zvinotaura. Mari ye-school fees yawana. Hello. Mireni bota satoona kuti bambani. Hello. Uninzwa here? Mainini. Ndarisandaya kwende kureba zvinoitira kuti ndidzose ndicho rangu pandai. Enjoy the delicious 2-pizza today and every day for only $3.50. Chicken in. Love that chicken.